Nada, nada, nada. The queen is here. Ah! International song before I switch to my vernacular, because hey, it's a big gist segment. I closed my other door so that they don't run over my lights. But I hope I find you well. How are you doing? How is your families? How is your health? How is your jobs? How is your school? For those who are looking for jobs, I bless you. May the good Lord locate you to a good job, is what he did for me. You know, God is working miracles. So I release the blessings of favor upon those job seekers. But above all, it's a Friday. Let me find a gospel. Hey, so that I start. Where is Hakuna Mungu?
Erebashandarabahaya. Ekarabasha karabaha. Erebishunururururu. I need this song. Gospel. Then I open the song. Can you tell me you hear me? You have Kenyans in the house? Oh, Kenyans, Kenyans, show yourself. Do I have Kenyans in the house? Hey! Jumbo! Jumbo, Kenya! Jumbo, Mungu akushaidie. Hey! Hello! Thank you.
So much. My international friends, I greet you. I love you so much. That's why when I always start the show, I begin with you. I make it international because I'm known globally. Nigerians, how are you doing? Hey, the Yorubas, the Ibus, Ibukwanu, Ibu, Ibukwanu, Ibu. Yeah, the Hausas, the Kalabas, the Endos. Hey! How is it? How are my friends doing? From Cameroon, bonjour. From Cameroon, bonjour, ça va. Hey, from Côte d'Ivoire, from everywhere. They know the Queen of Zimbabwe. Well, it's not by might, eh? That you know me, It's not by power, but it's by the spirit of Elohim. It's by the spirit of Yahweh. How are you doing? Yeah, let the redeemed of the Lord say so. I'm the redeemed of the Lord. Eh? What you see here is grace at work. Yeah, you might think, she knows it all. No, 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 darling. What you see is grace at work. The love of God marinating. Yeah, for those who boast in the Lord, let those who boast, boast in knowing God. Jeremiah 9. Yeah, it's written Jeremiah 9:24. You will find it. So my international fans, Zimbabwe is burning. They need me. They need me. South Africans, how are you doing? Botswanas, Swanas, yeah, Zambia, Murishani Mazambians, Murishani Mazambia, Muribwanji, yeah, Twatotela Mabururu, Twatotela. How is Malawians, Mozambicans, hey, the whole of Africa, I greet you, I greet you, I greet you, hey, so now, eh? Let me switch off. Chami, go sit down. I want people to go. Go sit down, Chami. Because if I allow the dogs to be here everywhere, they will, you know, I'm renting a small house. So they will scatter my ring lights and my lighting and my sound system. Chami, go sit down. Thank you. My Swedish friends, I will not forget you. You are loved. Sven Spesjonur. Your health, Allah. Humadu. Men yama bra du kan se. Me hun as stark. Hey! Hun a yete stark. Well, I hope I greeted everyone. Londoners, Americans. You know, I feel good. A definition of good. I feel good, filled with the Holy Spirit. Akarabasundaraba. Hey, and everything is moving, you know, moving. But allow me now to switch to my Islamist. Koma gani kwa zikani? Muno zi hasha ndaita. Da nchingo shanda, nchi gaba gaba. Kato visa foche mkani. Da nchingo shanda, nchi gaba gaba. Isisi ya gaba gaba. Da nchingo vila. Kwa nita iseke watakanzi baka gerela Bvudzi pasina. Nyeza choza wanti sakuni zizi 48 bashurei. Kweto uyu yuwe dumbu uyu wakupunza mateka. Asingati mbo tange ina kamchaji. Kamchaji. Chile gatiri ze kambo kemwe tina matire gwara nas. Nekuti it's a big testimony. It's a big. Atina watadena munaji tukira murumo wake. Hana kutuka is like, you know. But ashora murumo wake paka isano. Nairo Bvudzi randakagira handingatinge hari ine moto pamusoro. Nayo! Handira akabuda akati homwe yemapenzi, homwe yemasuweji. Haulu. Haululunga. Kiri akanda rakanda. Kuri akukuri aku.
Vende vende kiamakota. You. Feli dongo. I told you, Feli. I'm a spiritual person. Chanda tawa shino chika. Andi makaita narumuka chata. Ingati msa chati. Chuona shakuitika. Muruma kuno nyenga mahure. Mahure kwa machipisa. Ia joy uya uya. Mahure kare karo kona magaro ne mapetito ayo. Mapetititi. Makaro e mapetito. Kano chisiwa ni muruma chino nyenga hondonga. Hondonga le magaro e mapetito. Kati magaro e munu ilewa. Magaro nge nzaumba. Magaro nge ochi. Magaro nge gondonga. Magaronge biza, magaronge mombe, kuinta da kormenda na kuzasi kutatu, ningori galo, galo magarona garo la joy. Kwa kuzenda ba platform emunu, urukunyeperwa na emskanai, kuti murumwa wakandi nyore, inga wakadpusa, unuzenda sana chitawa nye chikori. Social media inda chikori, kutambo atendo tine surona joy, faces, kutambo atendo tine joy, alukunza ba platform pati, awina murume, awina ma followers. Ukuma nichoka nichai kuza ichoji. Ne brands hako zinodonza wane. Iwe feri to, feri tanganda, feri ngundundundundu. Wane makore mangani uchishirisa bechela kwa hizira. Nchezelela bechela kwa hizira ngondo munga. Wane makore mangani feri dongo. Na iwe feri, unamvo wafarwa kufarwa. Inda kama kutekisa life inda kati Jehova. Nonsi ya kanda kutu Jehova. Na hii wana shakwa shinka iteka kutite life nesuruma nebu kwenda kubasa. Kwa nga sikuwe nchita chororo chororo malaisi inindiri kushale mgovernment. Asuchai iteka shu hakuna brain. Nosa kanda zongo delete ma poster and a poster and a katundi nito one kwa na boss. Kuti muna haripa basa muna hachi poster. Ya! Asia jino ya afro iteka. Chile gaindiri ze chimbo chemwe. Nde upu kwa apenye wa nini nasa. Ningori ze jwese jwese gani. Nde upu kwa apenye wa nini. Muzi wa mwaya uchiti za kambo kwa dona chibaye. Nakambo ndichengeta mkazi ya mazwa ndaigara ku South Africa. Nakambo ndichengeta dona chibaye nemurume wake Bishop Tagara. Anu ali right fine. Kanditsvage chimbo cha dona chibaye. Iwa rukutsvage pachikafa. Ndichakupai chikafa ndapedza life. Handisi kumbogara pano. Ndakachengetwa fana na dona chibaye vandirikudzidza chimbo chake nditange ndinamatire kuwa. Handisi kuzvira kuti vachigara ku South Africa here but vakandichengeta zvisingaita nemwe. Ndakaita ndichitora nemota yavo achienda neni kuchechi kwavo. Achieta kubvisa mweya iyi. Asi mweya iyi yakavakunda haizi mweya ingangobviswa kaiyi. Mweyewo mwematateguru asi ndoda kuridza kambo kadona. Kadona chibaya mufundisi dona chibaya Tagara. Ndoka ndoda kuridza kuri kandi tinondiona kuti mweya uri kundichi. Mweya uri kundichindiridze kabeko. Mweya uri kundichindiridze kabeko. Makanaka totanga kuwa. Kalara mashanda. Tipinze emwe amai. I can send money with peace of mind without ever leaving my home. Dichiri kwachamu. Ana vaka mirira. Ya, manjele sida unigo. Eno muka na basidwa na kamere ya baba. Chami mutu menema. Gana na basete lebo saya. Bless us. Say nothing to Jacob.
Invoke the blood of Jesus. Because she must not get married because Anne up, Pakachiana has sat a kura kuta pinde mba. Kwenda kuti taida kumi sam chat wake ni yo teenager sa a mwana mdiki. Ehuwe nyara la feli. Ehuwe nyara la feli donko. She has no idea of destiny. Munhu anga apinda mambure. Shonga fonere murume. Uchimukoma nyisa pakazara momo. Panga paine ma thousands and thousands of people. Uchikoma nyisa murume. Iwo akazodzwa nemafundisi ainzi akuchengetere imba yako. Zviri papi nai mambo. Saka ichitanguya yachikutenda ibaba kuti ah. Ne alize regati gazia. Shapara. Ah, futi baba. Akusina chiriko. Ah, Jehova. Ah, kuna chiriko. Shapara refu. Ah, chelo na nchizo wakana madairida ita murumosh. Baba. Ayu wakuna chiriko. Shapara. Kato o singuru futi ya kamkazidaya. Na ima, kwe umakika iburuga na Jehova. Kutiga, pamusu, kunge maasbestas acha diga. Na yu matikai. Jwese mbrondo, ayo mandisha misaini. Daisama uko mdenga. Hey, I'm the redeemed of the Lord. What I say happens. Because the grace of the Lord is upon me. Chile gaita nchititanga bipa baba. Tungoriti vanganu, vanganu. Hey, don't she declare because when wangu wakari mirira disa. People were waiting. But I give you glory. You are mighty. You are great. You are awesome. For it is written in Psalms 100 verse 4. Enter his gates thanksgiving. And his courts with praise. I decree and declare. And superimpose the word. You are mighty. Thank you, O Lord. In the name of the Father. Elohim. The Son, Jesus Christ, my Lord. And the Holy Spirit. Amen. Koma kadiko asikana, chiri gaika tiri vanganure. Ko! Ndo zvanga tasangana nazvo ka. Makuseni, yanga ingori bara romanywa. Ndingadaida uya padhuze, ndakumhoresa imese, but you know how it is going. You know how it is going. Felistas, hadzina kuti kwese. Mungandidai zvenyu muchinditi sei kwini muri kuda. Olinda ana kunyengwa na Tinashe nezuru. Olinda ana kunyengwa na Tinashe gore rapfuura. Olinda akanyengwa na Tinashe 2019. Mazuva taito taona Tinashe. Tinashe ndo paakauya pa live if I'm not mistaken. Because Tinashe aida former PA wangu. If people who have followed me for years, you know. Ndaimbova na personal assistance ainzi Miss G.
But I fired him. Shure mekungandibira murume weku UK yuku. You know, I told you the story. And ndakabirwa murume weku UK wandaidanana naye. Chapozota enza nokunda kanga masterake. But you know ka baba tu ane ma twins anonzi ngotendai. Ane chance dzare uchiko baba pa Facebook. Ed 10. Ndaidanana na Ed 10. Ndiye akaita kuti ndiuye ku UK. Ed 10 is a married man ndaidanana nokushitaura kana pakasarana. Songo kuti vanhu vangoziya humbo. Saka ndaidanana na Ed 10 weku UK yuko kwandisudza kuti mupenyu here kana chinda. Ndei kana ndakushipa ndakushipa ka. Ndikakata ma communications nemunhu ndakushipa. Saka ndaidanana na Ed 10. Ed 10 hamva ndidedza kuuya ku UK chichi. Handina kuziya kuti PA wangu anga akato anga akatovhurozi sokuda kushirwa nani na Ed 10. But says nay, Ed 10 ndakangobva ndangomushipa ndakati achisara imchishirana nani na Miss GPA wangu ye ini ndadzoka ku Sweden. But mazuva angu a PA wangu ye Miss G Tinashe aitotumidzira Miss G mari nekuti mazuva ndaitamba na Miss G tatine group redu rewapusa wapusa ku Facebook uko taiti inini Miss G inini Mandla na Mavis baking vocalist we wamafumo anogara ku UK koko she's a stripper na ndiani komwe mukomana ngari mugroup saka taibvisa hembe tichiradza na mporo chichi I was wild mazuva 2019 taitora ne secret group ave ezvino ndadzika mine taita tumidzi zvima group zvataitira nezvozvi zvemikando yebe yemapeche mikando yemboro taitobvisa hembe zvekuita akasvika na ma 4 a.m. 4 a.m. 5 a.m. tichiita mikando yemboro tobvisa toratidzana Miss G beche rake rakai beche ra Miss G riri a bit pinkish asi beche ra Mavis ndoda taiseka taigara takaseka na Miss G beche ra Mavis rakaita white akamhino kana riri dry kana chi bechera anzi Mavis aniko Mavis anzi Mavis aniko pa Facebook but I know she's a stripper ku UK Mavis ye ndikuda ngokudza ika background tatori ne group remukando ka mukando yemboro Mandla ane kamboro ka munokaziya mboro ya Mandla itete chichi inongoremba karemboka ma spams ake imvura ameno zvato kunga idoro here kana chi because vanhu aitobonyora kusvika pa extend yekutotunda chende ne tanzani uyu anza mukomana uyu ndamukanganwa zita rake anga ari mboro hobvu anonzi anzani kungomana uyu I forgot his name and security guard kuningi ku UK uko chonzani chikungomana ichi ndatikanganwa voice zita rake rakadzoka tatine group remukando mukando wemboro mukando webeche vanhu vachiuya nezvinhu zvavo vachikanda zvinoda kuitawo kamukando makati kune mikando yemari chete vanhu munovhurawo mikando magurupu emikando mabhururu muchiwirirana muchikandirana taitoita iri video call mukando akanda mboro akanda beche akanda mazamu saka mazuva eunda anchine mboro saka Miss Jindo vaingozvisete ndovanga vari PA vangu vaizivana Sunday Corporation saka ndaingokandawo kamazamu munoaziya kamazamu akwin wenyu akamira kuti twagadara saka ndaibva ndako mukandoka haungambva wapinde mugurupu remukando oshayiwo chaunokanda indaikandawo kamazamu sakwin wenyika zamu renyika izamu rakamira ndokandawo zvangu daily board aiwa mazuva iwo zvainakisa kungoti pandakazotorerwa Ed 10 na Miss G zvakabva zvashaya basi ndakabva ndatosvipa namandla vese handisina kana macommunication nawo nekuti ndikasvipa munhu ndosvipa nelink rese revanhu vandaitamba nyivo ivavo ndozvandiri ndiri munhu anoita analysis ya chemical engineer handingati ndasvipa iwewe ndotiramba ichitaura nemunhu wauchiri kutaura naye it doesn't work as a chemical engineer it's called a breach of protocol saka feluyu murume wake uyu vamapusa taitotaura nao chinenge nditeke bhutsu ndanchimbotenda mwari nenjira kuti munamato yangu nyasosvika pasi pasi chaipo saka uyu Tinashe mapusa uyu taitomuziya ndounhu hwake ihwohwo Tinashe mapusa wekunyenga vanhu pafacebook kweferisesi akanyengewa pai kwei kwini ferisesi akanyengewa akanyengewa pafacebook kao anga achibuda achitonona uchitaura kuti hauzi hure hauna kuhurira shepadhiwe wakamuona seitini nenge uyu Tinashe Tinashe ndakakunyenga iwewe akakunyenga wapinzwa maamerica nashepad uchidanana nashepad zvikazobuditswa naravhnes ravhnes afurira shepad kuti urekodwe wakanganwa fede usanyepere vanhu mufunge
chokuti munhu hanzi akanaka, it's a comment, but my senses are telling me that Tinashe and Joy, they are still communicating. Wakatambuka inonzi tenya ihurire kwamachipisa riyariya. Ndizive kuti anohurira kupi muZimbabwe, but ane voice remahure kwamachipisa, voice rera rakakongomara nemasese. Kana kuti unganzi ungakoshengwe palive nehure remurume dzako mweya itsitsi munyoro hure remurume. Ne atokutamba tenya, mafollowers aenda, murume aenda. Unoziya zvimwe zvinhu kunyarara kunokunda kutaura so. Hazvirei kuti kunyarara kupusa. Ezvinova kuzvipunzira imba yako. Miko dzedu dzatakaita dzokugera bvudzi dzaakusimukawo. Hari dzatakatsiga dzemoto dzaakusimuka. Nenyaya yekuti unovhavha. Ende mataurira anga uchiita zvinyadzi nhasi. Kuwapindwa nei kuna imaititi. Kutaura zvinyadzi. Unoziya hasha dzanga dziina feri nhasi. Hadzizi kuti munhu anga achituka Olinda. Ndaona hasha dzake panga achitaura naTinashe. Iye hasha dzaTinashe. Kaita kabhuru. Ndikati munzwe kuti pana rekodha. Pane parekodha achituka Tinashe. Nai masikana. Ungakumanise murume kudaro naifeni. Kuwai maitiwe ikumanjenjenje. Kokumbodzika manhau. Vanhu vaakutozviziva kuti muchato wangu hausikiti. Muchato wangu hausikiti. Nekuti munhu chaiye akapinda mumba akachata chaiye. Akaudzwa nemafundisi kuti chikoka yamai. Zvamaiudzwa nemafundisi ese maprofetesi nemachakadaro vanga varipo nana Chaplin vanga varipo paya. Hamuna kuzvipinza mubureni. Unozvipisireiko mukadzi mukuru? Chiiko nai? Unodzidzisei kune vamafollowers ako nevakadzi vanokudedza kuma bridal shower? Muna imi mucha regai ndati vakadzi vanodedza festivals kuma bridal shower. Mukuzvikokera mweya yakaipa. Handi muri kuona? Pandaitaura ndakadzidzisa sari munyama unotyisa nani? Muri kuzvona? 2 days. Muna achata asi mujamepo. Chamunenge muchimudedzera kumuchata kuma bridal shower, munoinspirewa chii kupindura murume? Shuwa varumu wenyu shuwa. Uvo ombe la maoko kunji felicitas ndiye MC pamuchato. Uchipindu la murume. Waka denge zira kukuchikoka. Kuti nae chikanda mina. Palai vipo pai. Wamafona. Chikanda mina ndukuru wadzio. Kuzo ndifone roo murumu wangu. Kananda off air. Kadae wona maburuki na nkachaita malikes. Nge makeka akwa hai. Nge makeka akwa hai chikopu kubai. Maburuki na nkachaita malikes. Pakazara vanhu pai. Chikanda mina. Chirasha. Nungu. Wa mambo. Moyo wangu. Moyo wangu. Moyo wangu. Vanhu vanga vachakusapota zvino. Ungatoti kada. Ndonzi maititi. Kupanga achitaura naatete vacho vekuUK. Tukanzi pamaindi rora mamusingazivo ndozvandiri. Uri kutochembera kapa Facebook pano iso ndiri chasi takaitanga Facebook iyi tine ma 24 tane ma 30. Muri kuchembera amai. Takaudzwa nemunhu wangu akatitsudza zvikanzi wakuenda kubasa uchimbofokasa nebasa. Ndosaka mai kusati ona pano tichiita day in day out. Unotsurwa munhu, munhu ndiwe kutsurwa. You cannot teach an old donkey or an old dog new tricks, but at least you can try. Ukasiya iro mhitsa iyi. Ma spinal cord nemainingi kabureta emuviri achashanda. Murume achakutora zvinanoona exhaust ichishanda. Neidzo muscles dzatinashe waitsimbirirwa kabanga musata waita sei izvozvo. Zvikutongobvunzwa kuti shure yako yaboka sei. Wakabva kune chinema chaisa shira uko. Wakabva kuna awiro uko. Ukabva kuna obhina uko. Wabva kuna Tinashe waenda kuna Zizo uko. Shure yako yaboka sei feri? Zvakabva waganza kudaro zvikanzi makandiziya ndiri maititi hazvishamisire. Feri sezi, unosvika pakuita kokungosiyana nazvoitasa bevhu mopinda mubhawa. Bevha akazvipira akatina handiite zvokuroorwa, handiite zvokuchata, ndiri hure remubhawa. Bevha akufonera uya palive pake. Kokungosiya zvevarume mopinda mubhawa. Munhu akagona zvedzimba izvi.
Madam Boss, chero imba yakazoparara zvayo pai pai asi akamboshinga. Imba yakazoparara zvayo pai pai asi iwa hauna zodzo remba imwe. Vatakuudza iwe. Zodzo remba chero ukazvifosa sei. Ndakazuma mugirazi remweya. Hauna zodzo remba iwe. Kwe kuzoganza ndakamboita imba ndakagara nababa titi 8 years. Matakajira. Tingagadze pano kuti takambochata naRichard. Zvatakasvipwa mudzimba dzavo. Shataka buda mzimba zana Richard tiri 1-2. Tinga ganze. Ndaka bochata in matakaja. Ndaka to buzwa ni wano kuti chindu. Ndaka fa. Ndaka firwa in. Ndaka shirika zjota uliga. Ndaka bochata ndaka shipwa mpa. Ndaka buda ndiri 1-2. Shuma juna azize utawala pane wano. Muno jichikisa in. Mune tinyadzisa. Ndaka mpokala. Ndaka. Tuka kala for now. Hey, munhu wechikati dzikama, princess. Pana kuti ndiwori kurira, tiri kukutaura. Iwe mabororo akwai. Ari kutoita vakadzi vakawanda vadzidzi. Kudzidza chaiko kuti social media has destroyed the lives of many people now. We are now taking social media as a platform to just, you know, put everything online. Pay the respect to your husband. He is still your husband, whether fake marriage or authentic, he is still your husband. I'm now charging for my marriage. I'm not going to Simuka. You have to say, I'm not going to Simuka. Come on, he said, Tinashe. But Tinashe, you change it to my own. We celebrate. I'm not going to be a bunch of people. I'm going to live here. Uno shore is a rabbit. I'm going to go. Uno shore is a rabbit. I'm going to go. My dog, I'm going to go. I'm Ezi nova kungopinda munhu anoita kunga achabuda musendline vanhu vanongoti ezvo munhu achaita kunga achatadza kana kutenga madomasi pamusika nekuda kwako iwe marujata maveke veke chiko chine kudariso so kubatwa nemweya wemagaragara munhu dzikama munhu kana chero zviri zvefeki dzikama yamai. Dzikama yamai. Ezvino Tinashe ye ane vari kumuudza kuti iwa jairi. Iwa kana rizi joi iri nematakwa anosvika kutsapfu iri. Idedi majairiwa. Runoenda joi rinotizvambarara pasi ronorara roti chikanda mina. Maswera se majairiwa baba. Ronorara nemusana rorara rovhura beya. Tinashe ndozvanoda zvemavhidhiyo. Isu mazuva iwo pataitaura tichi tasatani mapeche. Zvekutoti dai ndandine beche, dai ndakaona mburi yake we. Anonzi akabayiwa baiwa netsono, neningi, nezvingi, zvingetani, nechichichi, madikausi chichichi mamburi yake. Indozikanwa naefesis nalovenes. Anonzi akabayiwa baiwa. Handina. Chero mamisi jiva itaura izvozvo. Tinashe akabayiwa baiwa mabhora, mabhupa mabhora. Handina kuiona, handina kunyepera vanhu. Nokuti mazuva 2019-2018 pataita video kuna Tinashe, dansanda nebeche. Kundu nye perele ivano. Eee. Da msira kuna na Miss Gia. Duwa kachiru waini mapeche. Asukunzi da inda andane Esther. Habena nchukutana ngule ya ichia kuti. Iri papi spring. Yo. Spring ya mabora. Nga da inda kuzae direct. Kuti hili hapa. Pati unungo seju nchukutana ngule. Wakashiru nchukutana ngule. Ano anungu tawuruni ingwe ya wakawona. Shasia na Yesus ma chemical engineer takawona. Tunokupai front elevation. Side elevation ya plan. Shasia na. Muzika nwa sina chukuru wama. Chuka wone kwa nesu masina kemika wikiri. Anupa u side elevation. Plan. Ya. Nengo yacho. Ya with exact, you know, degrees. But anyway. We are on felicitas. Watu chempe. Ezino. Mchato waparara. Maguda uchete na. Magufungani. Beche na kuna kasaka tuwa na awilo. Kuna olinda. Nga chitawa chukwa nipa life yake. Wakashirwa na awilo. Washirwa na Awilo wangu wakanga na mkuzetu mawea uzita movie. Wangu wakuda kushita mkazi wa Awilo. Nema ure sanga kamira kushirwa na Awilo. Wangu wakuda kuwa bloka. Ndu, angino unu wako feli. Chigo. Chi. Unoshika rimi. Uchigo nzi felistas. Eda iwa wani wano chata wano mneza felistas. Mark my words. Muno simu za mepo. Ane mepo. Kana paine muna ane jambwa. That woman.
She needs to go and be cleansed. Ne ondowe ni matate gura no shiki wane ngondongo. Because I mepo zili bye bye. Ano veva mepo so. 2 minutes. Mtati wanezu. Ka ungondo muka izuzi. Kati na. And anga ashida kutuka Tinashe. Tufunga ane muna amu. Uzaka no. Satukite. Anga ashida kuto haba laza Tinashe. And ugona. Everything is at your expose. Wakapi wachanzi yekuno wana na awilwa. Wakashufiringizi. Wakapinda mu UK yumu. Ukatugirila wano wano kisa chembele. Kwa ise kwa wainda unu bongozi. Pawashika pesa unu shipu kwa sembo. Tinashe wa maita skiti uyu. Chile kanzi skiti. Chimbo nyarari zova na madam boss wa singa kude. Ongo mbofeka 2 minutes. Kana goreja. Saramba. Sharamba. Zato ramba so. Dokto ramba. Saka, as we go on. Olinda. Chimbo tinyara uka. Kono budi sama message ya 2019. Uda kubuwani. Hapana sina kukunyenga Olinda. Wana waso, likuti wani kwa chida iwe, wani kwa chida mari yako. Sambu wanyanyo mpu wa mutika Mtombo ita chungo chokwa ni chakanaka. Atisi kumfatada kumfatati. Kamcha. Chilo kamcha. Chilo iwe Olinda. Tinashe huyu. Akajira mari ya nesi. Weku UK anunzi dadirai. Anunzi dadani. Walipana bandipe usini nyake. Nesi. Ben 7. Tinashe huyu. Ye Tinashe wataka unga nila panu. Gold digger. Palo kapayunda. Akapedzwa mari dadi wese ye. Dadirai. Anunzi dadi. She is a Ben 7. Ku UK. Akanyeperwa wa maile rana. Akanyeperwa. No chata niwe. Dadi akaita kupusha mali in Tinashe's life. Dadi akashipwa na Tinashe's embo. Saka Tinashe chidari. Ano enda paano benefita. Kuna kwa mchacho kwa kusina mali. Aida fame. Ndo saka wana joy. Ra kumirone magarao matako waka zara tete. Ra kuna kumirizika pana Tinashe. Nekutu pane ma numbers. Mukona. Chidari Tinashe. Chidari chaku pezi sila chesha. Chakuti chikaku nangaza so. Chino shetaropa. Chidari Tinashe. Nadaka pezi kwa marikani. Mukuti shikwe. Naida antuku kune ma regulations. Ka rules and regulations. Ku UK. Hava bumizu kwa shukuya bala hivishu. Manesi ma bendi seven na. Hava bumizu kwa shukuya kumu. Machita ma life. Uno bu. Ameno uno sanction wero. Or something. Mitemi ku UK. Ayasia na nekuno kusuide. Sikuite mune freedom of speech. Pati atatika. Atikomerezwa. Zungo nisipabasa behave. Pati wakana wakumbaita shawaita. Sika uchona gana. Masosha waka kubasa kwenu. Kama wanto ya ni masitatu miwese. Waka nyorwa. Apane katuru sosha waka. Matatu mete pa mino mete. Pai. Kuno kune freedom. Pati kuyuke. Daima mungu wada mfone lesho. Zano kuza inuna. Tinashe uyu. Saka iwe wangwa ito uraki. Ile kungo tuwa wanzune murume. Kwa kuchukoka. Vanana maini ngava wa mainanda. Ndizi uti chigo. Chigo mainandi. Chigo. Kwa kumbo fokasa ni type zako, zikras zako. Aminu wange nguvu. Aminu shahari wolinta. Tizu nyanyo di shawu kumfamba ninyo utakandi batira banga da street kitipa. Bati, ito kwa di nga chingo tauru we. Kana muna hari omwe matate guru. Nga apandile li fair. Changa uchiburi sila ma message ya 2019 chi. Mkazi mkuru. Chi. Kusa shiwa. Hausku shiwa na emu jiti wa wina embawe. Mujiti kabanga asukuita basaragi. Chauru kuburi sila ma message. Pana asinga nyengwe. Pana asina wani wakamba mnyenga. Ndaka kuburisira ima message anda inyengwa ni varumu wenyu pana. Makora pura ina wamu wachiri mundi inyenga nasi. Kochi. Kukungu gara ni shume shumu shumu zilega ishi mpure. Seristas chero wakanzi nasi. Atenga something. Chino para. Know this. She is a bad woman. So there is no need of adding benzene or adding diesel or petrol on a burning fire. Seristas.
She will. One at our way, Gabba Live Waga. I got to take myself down. I'm not going to do that. Words are powerful. The power of life and death is in your mouth. I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'm not going to do that. I got to take myself down. And she did. She found Tinashe. And she. And the two is there. Video. I should play. Can't you want to do that? Yeah, Papa, you can play. Mumu watch come and listen to me. I'm come and listen to me. Hey, God, I would have access my life one. I got. I will take myself down. The power of life is there in the Bible. The power of life and death is in your mouth. What you say is what you will be. I should para zirembeke. Giri giri. Koi we. The power of my message. To dissect a pup. Kunanda Mose, whom I live on as well. Eh, Dirijan, Bono, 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 Magaras, Perez, and Axelimas. As she repaired my tago. Dirijan, as the land boy, and go by. Fried, said the young boy, and any casual. Is it casual? Did she repair? Zinda, is it casual? Yeah, and she moves faster. How's Murum? We're gonna win him an Oscar. I know Zizay and Oscar Naska. Munu, go away, Hansi. Eh, Tinashe, I told you, take Tinashe, I told you, TJ. And they all got him going up in the Musha, Murumaga ball one ball. I got ball on my chin. You may pull in a pin. My spammer can have double cool young ball of Banta with Jamba. Ego, my spammer, Papa Spam Dabitiga. I'm going to go to the house. Muna anu enda kuno kukunyono anubora nzi oti ndibore ipa jendi. Chiri kukuda mwuruvi. Wechile imacha wakasia. Chachio tuti nani kawo. Mkapinze munu mumbani maspema anu jamba. Anu jamba poda. Maspema ya shuku kushu. Shu. Instead ya baba cha pinda maspema kana 5. Pano pinda 3, 2. 3 o jamba. 2 o tira. Na mtoro bayaruchi. Hamuko mwone jari. Hamuko mwone jari. Kwa hiyo magawa wacho kufuku Tinashani gano shiru wani wali umeni. Magawa wacho mfa akura. Kukura kwa magawa kudaru. Magawa wano chiwa ni wali umeni. Kwa na murume anu simbi za simbi. Aine matako. Sunike zunombo shira ni wali umeni majinu. Ha magawa we murume da yaska. Hane magawa chayo. Kuita magawa mbendenga ya magawa. Iye na joe wano teka buru wali mwechete. Maititi ndia sinagana magawa. Yena joy ule lakeli ya wana teka mabruga mali. Mwechete chayo weko pae. Datuga. Datuga ili na yasikani. Mabruga mamwechete yena joy. Kuti magaro, murume magaro, mai magaro. To cheme na kutu unawepa video. Mwa uchide ipa ulelele. Wampeza faces. Mwa uchide ipa ulelele. Ule liyari ya ule osu. Ano ule. Kona kumutu kwa chitara kani tisingu madha. Ma singu madese, ma uure vunza, ma singu madese alpana. Ma uure. Ango uyo nasano kuyashuko ebza uraki. Dochi uure chachoka. Imi ma singu alpana, utuwa uzeva na. Tumuri ma uure imi. Bona singu madese, inga ezi wekana nanani. Ma jokai. Saka juno shamisa elezo, chokuti. Munu ngambo, wani ona zichoke. Ewa nyengu kana muna, ujimina asinga zikani. Why the woman and a noise joy? And a noise, yeah, to voice a cattle in a side, Nemesis. Ma, would a hour and 19 chakada. She, who shows a faces? Show one of his as I show on us. I show, I, Nemuchato, Nemuchato, why, and the Castor last life. The cutting naive faces. Urugo, I know, 2 minutes in the cat, 2 minutes. I don't want to have Mondorea Tower. Ani mruguona kana umwe matata guru ya pandira. Taka na yose isa chiku. 2 minutes.
Waposta ma picture. 2 minutes ezo bogo. Ezo chakata. Shenda neu. E unaita kana simba ra kuposta nasi. Muchato iwo unoita simba ra kuposta. Ninge tuti dimuni. Dai uri mwe wato phone ra Tinashe. Wachema zvakaita pana shepherd paya kuti I did not live with you. Pamwe anga dzorobana. Because pasina izvozvo Tinashe ari kutonyaradzwa na joy as we speak. My spirit is connecting with the spirit of Elohim. As you know, she will be Tinashe right now. I'm not going to be able to do it. Some of us will see beyond the surface. I'm not going to be able to do it. Only the assassins of Tukoko and Kachitwana come church. It's chocolate. No, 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 no. I'm not going to be able to Tinashe. Tinashe one in Nazis. Mazimbabwe in the South. One in China. Tinashe. But I'm going to be because we chat with you, you see, like play. Tombo play. I'm not going to wear old jerry. No, I'm going to play. I'm chat. I'm a banana. I'm not going to work. And you chat the banana. Tinashe has to. He might to touch it. They wanna go zoom celeb. They wanna go zoom. They chat go zoom celeb. Instagram. They wanna video go zoom celeb. You pop. Zoom celeb. No one. They wanna go. Zoom celeb. Mumuns watch it to come or no, Uvoship, Shadivo. Mighty Wago. I should took Anka. Why is the Mukaraji in Yamri for the Mukaraji Makada? There's only Mukaraji, the old Sanga is for a new chair. Urichi, well, Makada does not Naka. What are you? Sanye pesha kufelistia solinda kana kazi zingaiti. Patiri tese tiri tiri wanwane hezi. Iwe felistia ini na olinda. Muna kana kazi udarika tese tiri tiri ningi. Iwe ningi felistia. Di olinda. Sanye pesha kufelistia. Mungande kubaiza shako. Unge urukula sika mwandumu. Olinda is beautiful. Ya kufuta shako kuti muna anko futa wo. Nekujika mari. But olinda is beautiful. Atini wano anunye pera wano. Chico, Kavinze. When they're gonna, that's the Kunyepa. And it's one more piece, three bed. When they're gonna be done, yes, you'll do that. One more, chero pa magaro chaipe pa vanhu kriva needzi vakuru vahombe muZimbabwe magaro akwaona magaro olinda hana ke magaro ini ndino kutanga ndine matako akanaka pa vanhu 3 matako ndinawo koti number 2 olinda kozoita iwo kupedzisira hauna magaro feli hauna magaro neita kumudza chokwadi pamwe anenge avexwa nemapiritsi nehasha zvine zvazangana rega ndiuye ndimupe clarity pane vanhu vane magaro pa 3 vanhu vanedzi. Ini number 1 ndi ne structure yakanaka magaro ne structure. Then number 2 ini ndo linda iwe wauna magaro fetisa shut up guy. Anonge perwana ndikwane matako eri feri. Chigo. Hauna magaro feri. Hauna magaro feri. Anda kuudzwa ana matako. Hauna magaro feri. Magaro hauna kana mazama hauna chai. Une muromo muombe chete. Hauna magaro feri. Ano munonye pe. Kupinza munyaedze udzira. Hauna magaro feli. Hauna magaro feli. Hauna magaro feli. Olinda atori ne magaro maombe feli. Ne matari ma ne structure simba inosimuka ilewe jorofiyo ine. Ane muromo muombe chete. Feli ane muromo muombe. Muze ika feli. Feli ane muromo muombe shua. Langa ne structure simba inosimuka ilewe. Ano simuka feli. Pa wana ne mapiriza ano simuka. Ano simuka olinda. Haasi cabbage. Ani strike ya kanaka we. Mbwemun. You couldn't even face the word you told them. Kutu no kapi ya mapiriz. You want to come here and be talking no other people. Uchitungi ya mapiriz. Taiwa wakunye pafeli. Nyaye mapiriz. Nyaye mapiriz usanye pe wakasa za baba atiti yezi. Atichadi vanu antora shakadaru. Olinda. Akanye pa kuna titan. Yo site onge mchene. Wakaza zwa edzi na Philip chiangu asibaba atitiva iwa shirisa nyoro. Waka pesi na wapa mapiriti. Anu dadile iko feli na yaskani. Muze ichokwadi kana even way. Muze ichokwadi feli. Muze ichokwadi feli uju. Kwa chigo.
Chiko edwe. Muze ikani fenda kasa za baba titi edzu yu. Edzi ya Filipi chiyangwa matiko imaskani. Kwa hachisie. Mukara goringa. Baba wakewa ile murungu. Kwa chiko hachisie lu. Ano rasika munozia. Ano ajuzinobo domoka. Ano rasika mfunge. Kati choke video yenga chidanga chituka baba atiti. Nguda video yenga chituka baba atiti baba ningi. Yenga chiyanga chituka baba anundi. Hanzu baba na baba chapelo. Baba maposa. Hii papi kwa. Ya posto kwa papi ndo yambu kuda hiyo yoyo. Ya posto kwa ish. Ya ndopa hili pana. Bring it out to whatever that we. Zala macheza rubu da ba. Mnauta na ulini. Muru mwaka kuta. You never texted your lady. You never texted your lady. Murume. Okay. Saka. Olinda is for chats in Zakari. Apa, I don't want to address. I don't want to address Felicitas because you are totally lame. I want to address the cards of Karuro and not follow. I will not see Murumo Kopakazara. I'm now standing as the queen of the nation. Mandela was standing by my life logo. How address Murumo Ako? Chero murumu wako waka kuchira, kakuseka. But this is to the cards one follower. Tese tisiri mumba kuskutatili zimba. Titled zidao. But because of being children and childish, we missed it. But imini mchiri mumba, please, don't address your men like children in front of the public. Murumu wako waka kushora paka zaravani. Iwewe, chikoka semu kazi mkuu. Mozo nusova ma issues. Ma kumba, kana kuti. Nemunu mkuru, tete, sekuru, or whatever. Not kupakaza lavano. Not panisha marizake. Not mchechi. Not kubawa. Because the man addresses you as who you refer him to. You address a man as a child. The man will teach you, he will teach you as a child. You address your husband as a hooligan. Your husband will treat you as a hooligan. You address your husband as a king. Your husband will treat you as a queen. So your husband reciprocate what you treat him. Chikoka iwa kadzwarumba. Israel wana feli zonyadzisa. Syllabus. Tozu nyonzi shakabudam syllabus. It's a no-no. Let us follow people with discernment. Zilai chaka nakani, zilai chaka ipa. My friends are a cake family. Yamuza, pangkaji life. Vakati, hey, out of order, cake mother. Vache, my cake family. Vakati, no. You don't address your men. We hope. Acha kumbira rego kuna Tinashe. I felt for the guy. Even Tinashe dayanga achi, ura cha jinyo wani, hile kutumuruma awole. Jicha, hile isu. Jicha. Bring it out to whatever that we. So my chest are opened up by not on our lady. You never texted your lady. Murma, what dress? You never texted your lady. And there are thousands and thousands of people. Okay. Olinda is good chats in the car. It says you are Jaravaro. And you texted him. And you are saying you never texted Olinda and you are online. Karaza, I beg when I'm talking. Who's Olinda? Yeah. Who's Olinda? Never texted Olinda, right? Para time back when you put who's Olinda? Just a socialite. And you are risking your marriage. Idiot. That is us. Wouldn't you go to you? And I'll shoot this definition, you go down. Wouldn't you go to you, Felicitas? Who para time back when I'm Olinda? Who is she? I'm a chat. What dress I should show? Chikandamina. Wamambo nungu. What you are telling you, boys, all the other bitches, I know what they were saying. And it's like, yeah. Mm. At least yours, no, and this is in the owner. So bring them out. I did this purposely, so you bring them out. Bring those charity. Yeah, why would go to Nodiwa? At least he has put himself on the. Ine mukato tasakana live ya ke Felicitas anga achitonyara after patuka pa dengezerera murume wake. She really felt bad. Ndogara pasofa mwana kugara nani December chirangurudo. Gara mwana gara pasofa. She felt really bad.
hazvini twasikana ndingauye panapa ndichidanza ndichikufadzai ndichikuentertainai. But for those who are still married, I wish you well. Keep your marriages. Karai muzimba. It's good kuti mwana areizwe na baba na mai. Zvinopachi ndosaka muchiona nana mai Tanya. Tirikuramba tichine relationship kuti reize mwana wedu zvakanaka. Marriage is good, it's sweet. Yeah, but not like this. Andiziye kana kuti ndosaka Felicitas akafaiwa ku life or to regret. She doesn't separate social media and life. Haana discernment yoyo. That's why me, I'm followed by married people, by single people. Because I separate real life from social media. And you want to separate pano pabasa. Pano pabasa. Of course, yes, I give you my life as it is. But management junjan singata uri pano. Because it's personal, it's private, and I draw a line. You need to learn to draw a line. There must be a demarcation. But Felicitas are gone. And Wafadzamaziswa is then what? Girl. Then what? Today, Tinashe Wambata as a baby. Seka mwana kacheche, seka dori. Then what? Tinashe akauya akatinda necha newe. He has got grounds to say, I'm tired of you. Because of how you treated him today. Yeah, I was at one point, you are still new in this married life. You are, Mandela, Nika Ropas, sit down, man. Sit down, Mandika, Garebas. Sit down, man. Kana kuka, janeka oni na kuna buso. Sit down. Mandela, wamile. Hey, Garebas, man, utzika. Dokumbuza ina na njia pita life. So, take home. Felicitas. You are done. Ninyazi ma marriages. Then what you want to focus on? Nezu mkanto zakuwe zuzu neizu zuzu. Shoku manisa nani marori uchi delivera uchi di. Izu zeba izu. Ama atizi. Kwa angu zango naro zato. Kwa toka ita laivu. Hey, omwe ima suweji. Omwe ima suweji. Felicitas. Ndika taula chi nchoy itiga. That's one of my powers. She don't know me. If I say something, if I bless you, I bless you. If I curse you, I curse you. I told you, your wedding was not going to be a success. You breached the code of contract. Kwana chai kwa muna. Olinda wa uno eskwela ku 10 hours upa life. Olinda ane upenyu wake yewe. Ane upenyu wake shwa unu muna pae. Ukutuka imbae Olinda. Chua na ima iti wene nitakafana na tukuroja. Olinda aroje. Olinda imbae yake ye. Ngada hili kanzu wa saka ya yake. Hili mustamake. Aroje hii Olinda. Kwa Oxford kwa anu garo. Ndi kwa Oxford haku garo wena naka potu. Ananaka putu anugara kuna na stoko mtrendu. Olinda anugara muwokuskot. Tishibate. Musanye pewa anugana mawepa malaiva pa Felicitas. Wanu anima O level. Nema A level. Kwa mwaka funda same. Ma engineer. Nema social work. Musanye pewa. Olinda anaupenye kutambuli la mani. Least we forget. Atidi wanu anurasika muwanu. Munu se. Tinurasika muwanu. Tichukunga kuti munhu arikutaura chaizvo chaizvo. Chero vanhu vese vauya palive pakuwanga vachiti Olinda ana upenyu hwekutamburira. Olinda nasuno akati arikuda kutenga kana Tesla anoitenga. Nekuti ane maresources, macredit, machichi chaanazvo zvese. Imi maamai muchato makauita wefeki. Nhasi zvabuda. Murume wako akunyengana nemahure mamachipisa. Ukaona uchiunziwa hure rinenge joyi. Naye akati unonyenga kana zvinana rureni zvinana anda hombe. Ure nenge joyi. Joyi aneta nechiure. Aneta. Usaka umona achita live ari pamubhedha. Anenge akarara nesaidhi. Rimwe saidhi rakarohwa nehepisi. Anenge akarara nesaidhi. Saidhi rese rakaparara nehepisi.
Wana murumo kendoko haribu nyinga iku. Kushorwa. Last number. Kushorwa. Ayo mbono bihi wadureyo. Musha kwenye akuna wano shikiriwe. Hmm? Taba wakwani nge chukuru waya wa ito shichima ne. E umbo garapasina baba wako. Kuti baba fambai. Kuti after michato. After machekeresa pilot uya. Jese jaramba. Hmm. Tuto kuzo pilot uya akafiri ne. Akafiri. Hino saka kuna wana japrisa wakaramba wa. Japrisa. Naka tunzo kwa shanguru. Tunzo kwa ndekaro na kimika. Japrisa wakaramba kana kunyora. Papa wu pake kuti congratulations. Zaharamba. Gata eh. Tuo shuzia ndesho shweka. Akaramba japrisa. Kana wengi disha eh. Akaramba kunuinda. Akano simuza ma international artist wa nana Kelly Kumalo. Kelly Kumalo waka ura ya futika jini. Kelly Kumalo waka ura ya boyfriend ya. Kusikuzi ya utenga ya combination ya wana ura ya. Kelly Kumalo anto chekelisa. Uya uya ni ya kutone ita South Africa. Yukunza waka chekelisa. Ye Kelly MP niwe. Nishtavu inyaze kuti nguta pata akasaka akashipwa na Winky akashipwa na Japrisa hapana vanhu vaka chero ini chaya nambuti makoroko 20 daizende zvefake ya ndanchiri kuotera ku kana aibadarwa ni company endai advertising ya MIC and Star Strikes ndina kupiwa mari kuti ndai advertise ma company pano nichida kuti kurangaridza asikana Apana, apana wanu wakaramba japreza, karamba kwa. Superstar hibi msimba kwe, karamba kwa. I won't say congratulations. Then, Winky, superstar hibi, wakaramba kuno imba. Kono warambigo kuno imba. Uno, jisa mlevo, jisi hilo. Zikana ya mai, endaye muno fambiru kwa kumusha kwenyo kwa amaru toko. Kumbo shwa kwa kutugune mipu hii. Chichi, shoka fana ni kutu kateteche zani mipu. Ndokwa ndaka vhumuri mutswa ko asinda topa basa upenyu uri kutofama muzaiwa munhu ana mhepo akangotondirwa imba akangoramba onda mastiti ngori train station ndaita shumba chimbopinda emusango mhai abongo akristofa wari kunhingi uku ku unozvipo baba wangu anogara ku UK matemai atitondiko nai baba chimbopinda emusango zvinoive fifth Ogona zizo jamzia. Mafutira ita zizo. Agarika kwa UK. Unu ya mbutza wano kwa hivyo felices. It's one of your anointing. Na ungozi na kuzi kwa kunga angaza unu fama. Takato kuzuma unu ya mbutza wano. But you are uya mbuki. It's called a case. Na uchi ya mbutza wano yosinga ya mbuki. It's called a case. Mkaite kuti unu ya mbutza. Yosara uruko. Ndano mikiri wado. Anaharima 24, 21 days, 40 days of fast. You pick what you want to go with. Some of us we work with both. Nganga. Ndiriko. Apostles. Ndiriko. Pentecost. Ndiriko. Roman. Ndiriko. Apostle. Ndiriko. Apana kwa nsiri. It's just an advice. Otherwise, my man, jiteta kutanga futi. Jite rotation. Point rojus kwa mrume mnyuan. Van Olaika, new cat father. Valaika engagement. Olaika wedding. Chavira ngondo ngondo. Potanga, new cycle. Cycle of failure. Cycle of doom. Cycle of I don't know. Rubbish. New cycle. Introduction. Engagement. Wedding. Boom. Shumachite. Kibodziga mayama. Kwaisa bora pasi. So, jino ita munu kaisa focus. Kwete kumanyisana ni my life. Then what? Chelo paka ita kana 75,000 comments. Kana 100,000 comments. Then what? Then what? Then what? Wadzoka from zero. Wadzoka from zero. Sika next time mchaita say makeke. So, wakaita yiku buruta. Next time mchaita say makeke anta yiku buda mma likes. Kuti zvaipopa Jehova next time unoenda makeke kuita sena unosvika pakuneta mura chill
Then Fantan. Eh? Fantella. What's you? Silence. Nay, the number of what is here on the one cat. Hey, Fanti. What's right, you see? Who might was you? Hey, Nay, Fanti. For a long cat, who won a good cooler with a way? Coaching it, I'm Kazara, who's ready, man. Hey, and Zara, who's ready, Nay, we Fantan. Opens a madeka, opens a basin, opens a plate, Nay, who's ready. Hey. Chigu, mutoriwe. Unenguwa mwego, unenguwa bemego. Iye wanu wajinji, wanu tansopa uli special mageto yudai. Sika wakadungi wakungu mainsikuwa na ni mapulisa, mavulia na madoketi. Ni yeze kundi domestic violence. Fantani, kochi. Iye, kusadaro mfungi, anda kufara nazo. Ndaka musende la message nesuro kwa WhatsApp. Ndaka tayo, usa poste poste jima madoketi. Anu anuona ndo una kututi itirabish. Iye. Then to switch up on Stan. What are you do you jita and bova you? Tari blessa. Stan as well. Unos ya. Diona go from what I go go naga. What open that so? Only that you know is now kusakwiwa. Only that shirwe. Titan and amporo. Titan. Makans go kadega cha only live ya only. Only the Agati Wicado. That's what I'm going to go. Olinda akabutsa live kanzi baba anandi ze kadla. Famis wambiri umbundira. Eh, ngakutopinda ipapo stan. Tanga kutumira message kuna Olinda, akutumira mari dzerendi, achichichi unotsvaga ukarumuka go kekurenda maharare umu. Olinda ano, ini Olinda akanditumizira mari yakawanda. $300 imari yakawanda zvisingaita. Eh, chifunga iwo akatumizira $300 andakatumizira na Olinda pandakadzingwa mbamweme. Untono roja. Sekangwara stan. Shadiona akudana na ningoyo. Na chiangwa mazuwa. Nekutuwa chiangwa ikeri yaka. Kandilitutakiche. Nishila kutuwa chiangwa. Mnyanza kada ita ishila ndakadusa. Chiangwa. Kutuwa chiangwa. Kwa chiangwa. Kwa chiangwa ikeri yaka. Kuma mzaze. Kwa chiangwa. Baka pedza wano. Baka pedza wano. Ashango. Ashango e keria. Penji ni ya edzi. Ya gara muro pa mao zezo. Kote edza haicha vunduki. Kana iwa haicha vunduki. Kamuna amuro wane bumbura wele. Lumi edu kota zimayo ka edzi. Bumbura hachi yangu. Amusana maro wana runo. Lumi tangira pa maviyaka. Filipi yangu ele. Iyo ndo kwa ana diyo ni koko. Mazu wa chete. Pozo wana diyo na nupa kune edzi ya stana ya mbishika. Wopinda pana penjini ya ugari mazu wa. Kuenda kawa. Paka fala na wakona. Edzi na Felistas. Fifi andi mnu zatu fifi mwana wachi yangu. Fifi festival ni ya Felistas. Felistas haka mitisiko na wachi yangu. Aki vava ochicha. Kungo tacha una jikputi. Kati wanachi yangu wakadima na ni noise. Pozo wana ni politics. Saka Felistas ni munu ni noise. Anachangu wakabuba kango shuri mungu samfu wa susia. Fifi uya uya. Fifi. Hana fifi na titika. Titi mwana watapiwa. Fifi mwana wa Filipi. Chiangu. Mbata hizo. Yandi taule shu. Nye. Shesa shandungu taula mungu susuona suno itika. Kana mungu susuona uti chokwani. Taka taula kati mchatu. Felisa sa chate. Aswa kaita naro waka chate mchatu. Andi matuona. Watu tanga. Mwato taka upili uwe, azizimu, wana wafungi zila kwa chichiri, azizimu, imanakozi, moto, alakura amba kuhiva, ati niyo, galabasi cha minu, uvura ima mani, nda visa na light, saka azizimu, saka stana, kwato pinda, kururu, mpana Olinda, bye bye, weda Olinda, kasa so, wita official, but mushirile msaga, shirile msaga, shirile msaga, but diyon, wada shangwa, ndishkoko,
Munanungwe do shada ya tinga uze mulu sadana na chiyangwa tinduku mpamare. Munu ya kato honi kwa kamila pa mota ya chiyangwa kupomona uka. Kupomona, Akato wa kupomona uka. Na chiyangwa chaya kabanga chaya. Hali kutojika munu seguru. But anyway, do shiri kutika. Sakara nasi chiriga ni gumile pano na samba na kuda kuimba. Ninye kutila nasari straightforward. Tangori tola kuma page kwao. Wana mind titi. Anyway, we are against domestic violence, GBV, gender-based violence. It's fantastic. What you did is wrong. Gala pasine ma manager, akone chichichi, write just an apology to take responsibility. Hey, we are not perfect. Look at Nishita wanye ema 250. I took responsibility and I apologized to the people. And life goes on. That's why I'm still loved by the people. Don't be a coward. Take responsibility. Kana watadza. Apologize kumkazi wako and apologize to your fans. Usawiye uchi yuda kujita mchene. We are not perfect. We are not angels. That's why we are called human beings. B-E-I-N-G. We are still in the making process. We are not perfect. So it's okay ukambotadza au, but take responsibility. Ye kuda kuzuya uchinge mchene. Hey, ndakarele wana single mother. Hey, ndakarele wana strong mother. It doesn't work, my dear. Good boy, Mandela. Anoda upunza mala isamu. Good boy. Take responsibility. Manu anu siya kuti stifanta ni munu. Muna anu tadza. Muna katadza uti sorry. Ndaka kumbira regelo kuna mkazi wako. Uta mjaira gamu. Ndiwe wa proda isu. Kanda kusutuwa kutuwa gamu mkazi. Tajaira gamu isu. Tajaira mkazi wako yao. Yane unu fan. Na kuchacha rika. Azi slay queen. Mkazi panilano. Kono waruza mkazi wako yao fanta. Watodona. Wakono waruza gamu yawe, wadona. Usaite shanana mengizi, shanana levels. Levels are kumani sana, nika drag addict, ya gamuza, nika shashiri. Desho wanawadikishu, desho Instagram ishu. Apana kwa shunenda. Iwe wa utorine upenyu uri la iti. Umba mkazi, wako mkazi, wako yu gamu mkazi. Shunana shashiri. Hakuna kwa shunenda shika ni mtesho Instagram. Hadu wa shunenda. So, as the queen of the nation, this was the address I wanted to tell you. And married women, respect your husbands, irrespective. What we saw today was a no, no, no. Angaita zvake my life. Muna angatwana kupedze kwa ashanti join a Tinashe. Aita tangent akanorovera ino enga yake kusiko na ulinda. But we learned something. You don't disrespect your men. Chaito Tinashe teachers wona mazuva achatera. But we know all is not well. All is not well. The house is on fire. My hair is talking. Mind aka bisira bvudzi pasina. You can play that song. You can play that song ndibude zvangu. Ndakuda kuplaya last song wanza ndibuya madhube vape makafaka rega. Ndivanda kufunga zvangu. Mbuya madzube. Ndiwa ndikubudisa nawo zvangu mbuya madzube. Where is my iPhone? Oh yeah yeah, zvanda kuti oh yaba. Ndikubudisa zvangu mbuya madzube. Hey. Ah yeah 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 yeah, nasi. Ndichiona live, ndiri kubasa ndichingobata mukanda ndakati na Jesu. Na Jehovah. Hanzi nevanhu queen bvisai zvimusora zvimusora mundibvisise. Handina fake life him. And if the same soro disina kurunga chika mari chikafu chembwa mari rent mari dzirikudiwa kuchikoro kwa Natani and ite chine tsakadaro and I don't have the fake life. I'm sorry my people, ndi chazogadzisa musoro ndaona time ndaona kamari ke excessive ikunobvisa zvimusoro. Right now I'm maintaining what is in there and I'm changing styles ndikambozvigoda goda ndikambodai dai. I don't live really fake. Musandise kwansiri ndokumbirawo. Msandise kwansiri. Your queen is authentic. What you see is what you get. Msandi is a, and don't give me pressure. Visage, so ndimaka zvisa. Ndimaka zvisa. Pona muno kugaragarika ku tuvhaidzana. Chibvisaizvi muso ndimaka zvisa. Ndokanditengera madress. Ndokanditengera danaira. Wandakati zvichita 3 months. 3 months irikwana muna June. Ndozvibvisa muna July. Ndatuka. Koma niswa nebvudzi rako nemadhiredha wakanotenga kuti nahairdresser wakatsvagwa chibvisa zviri musoro. Iyo pressure iyo munopa pressure kuna Felicitas ndiye anotambira pressure. Ina handina ini ame pressure kuka ini
Izvi 3 months izvi. Eh, 3 months izvi ndiri mwedzi wechitu. June 3 ndokwacha muri. Kuda kupiwa pressure nemini. Imini. Imini. Chero makandipa mari yekunzi ndipe mari ndiri kwemusoro. Ndoitengesa zvimwe zvinhu. Handina timetable yekunogara mune headdress. Ndosvona machu. Chiri kubasa kwangu ndakatanga musuno. Sikurutaza kunoshanda kubasa. Weekend ndotoza kugara pamba nichizoro dzenyama dzangu dzaswera dzichana Monday to Friday. Ndoda unorukwa. Nekuti ndoda kufadza maziso eFacebook. Ndakasina kuti waikana nedhuka. Kuti muzviona kuti chinha zvomusoro. Mi. Fazeni manje. Ini ndinofadza inini. Not the other way round. No. Ini ndino entertainer. Ini ndimuno entertainer. Saka pari zvino. Izvi ndozvinomusoro izvi. Combine Jaidani and Style. 3 months. Punjab discussion. 3 months. 3 months. 3 months. Chad Jaida. Celebrity and 3 months. Inini. I go pokero. That we asked one day that I won't discuss. The Chiang GJ. Chandu Jija. Don't do Jija. I never call in this panel. Chad Jaya, you know, father. That I ever call in this panel. 8 years. Dilab. Nigeria! Don't be Samson, Fadza, you and Boko. Ewe. We are my dream of the good days, Rangu. My father, yes, God. Yeah, Jehovah. Ah, very way. Everybody says, we are my dream. Ayo, that was the Andy Brown. Good luck, we are my dream. We are my dream, another. End ground ya ndu kufasa nai. Mawele kongonya. Ifride. Ifride. Kama munu ya so. Munu upaipa. Munu upaipa. Nasi nchato mbo upaipa angu mna. Shukona shangu Netflix. Hano mbo uzata. Ega. One love, Makani Koshira, Mufu.